Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana mangwanani ano uri musi wesvondo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinotenda kuti vazhinji venyu maenda kumakereke, vamwewo vari kumabasa. Itirwai zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Isu tinokudai. Uye zita rangu ndinoitwa General Stole. Tava kuzivana, tinoramba tichiadresana pano munhau dzatinenge tichionesana kuti we are focused on building our nation as the people of Zimbabwe. Nyika yedu tiri kugadzira generation inonzwisisa kuti we are not after creating fanatics in politics, vanhu vanongotera vasinganzwisisi chavari kutevera, asi tiri kugadzira vanhu vanotaura kuti chero ndichibenefita kana ndisingabenefiti, ini ndichamira nechokwadi. Uye zvakare zvandinoita nhasi ngazviseve generation yangu negeneration yamangwana. Saka tiri kutenda vese vatiri kuona pamwe pacho munodzoka muchitaura nesu, totonzwa kuti revolution ino iri kupinda muvanhu. Vanhu vari kuenda vachiziva nokunzwisisa zvinhu zvavanofanirwa kuita. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tinotenda our focus on this revolution is not about making profit. Our focus on this revolution is to make sure that we resolve the economic crisis yatinayo and create the generational inheritance. Chatiri kuita pano kugadzirisa nhau dzeupfumi, matambudziko ese atinawo, kuti tigone kugadzirawo zvakare nhaka yevachauya mangwana. Ndo zvatiri kufanirwa kuita pano. So hatisiripo pakutsvaga power, tiripo pakugadzira zvinhu kuti zvifambe zvakanaka. Ndo zvatinotenda isusu kuti generation yedu must be fed with information to such a point yavanosvika pakuunderstanda kuti we need to restore the dignity of the nation. At the same time tinofanirwa kugadzira nyika inoti dignity iyoyo yakakwana kugadzirira upfumi nevamwe vachauya after isusu. Izvozvo ndo zvatiri kurwira pano parevolution. Ndo saka makanzwa takataura tikati revolution ino is not going to be a one night thing. It is going to be something which is going to take long, because a soldier without information is a potential criminal. Ndo dambudziko ramuri kuona kuti nhasi uno hatisi kukwanisa kugadzirisa. Taane vamwe vana vakabviswa hunhu mupfungwa kusvika palevel dzekuti in the bid of protecting power for ZANU-PF, they are willing to sell the culture even to the vultures. Votanga kuiswa mabase neZANU-PF, vonzi tiri kukudzidzisa inonzi National Youth Service yekuponda vabereki. Tine vamwe vakafa vatinonyatsoziva, vamwe nesu tine hama dzedu dzatakatoviga vakapondwa nevakomana vaiti ivo muri kupikisa musangano weZANU-PF, saka munofanirwa kufa. Izvozvo zvinowanikwa. Vanhu vari kurohwa nevana vechidiki, vanhu vari mazera evabereki vedu vachitourawa. Nhasi uno tinoreceive messages. Ndakaseka swera nezuro a certain old man achindisendera message nevoice note, but mbuya vanga vachitaura pasi achiti imi munotiuraisa, hazvina kunaka. ZANU-PF musangano wevanhu, musangano wakarwa hondo, and vanhu vanonyatsonzwisisa kuti ndiyo the liberation movement yakaunza rusununguko kuti mhuri yeZimbabwe igone kunzwa kuti we are in our country. Therefore, isu our focus is in restoring the national dignity, so that even our accumulation model yatinayo mugovernance system yedu inotanga kugadziriswa, kwete kuti tinoita a group of people vari in government for personal gains. Takaseka tichinzwa kuti ma MPs edu vaku blackmaila zvakare government
nezuro vaikumbira ma150,000 loan. Ndo ma-MPs vasina 3 years in power vakapinda vachingopinda vobva varohwa nema40,000 avari kunzi ma-house loans. Hatisina kunzwa kuti what are the conditions of repayment, but nhasi uno vanosimudza muromo nekuti vanoziva kuti the government ZANU-PF is in desperate yekuti vatsvage mukana wekuextenda the presidential term to 2030. Vakukumbira ma150,000 loan. Havasati vapedza kubhadhira ma40,000 but vakutoda imwe izvezvi. At the same time ndivo zvakare ma-MPs vari kugara mahotera, mamwe ma-ministers vari kugara mahotels vachitoti ivo havatode dzimba, they want to stay in the hotels. Takazonzwa government yakatotenga the Munhu Mutapa hotel, varikuda kuzama kureduce mabills kuti at least vamwe vakagara in the government owned hotel zvinorerukira government. But the bottom line is tine vazhinji vakagara mumahotel. Izvezvi mari ichibhadharwa neNational Treasury, vanhu vakavavhotera kuti vapinde mumaoffices of public service havasiri kuwana chero anything chavangada mukati menyika yavari kurarama yeZimbabwe. Vane vanhu vari kuenda vopuwa malone voluntarily, vokumbira malone voluntarily. Izvozvo, those are the things we need to bring to an end. Toda kugadzira nyika ina accumulation model iri based on the development yatinenge tichiita and production through ushamwari hwatinenge tiinahwo nema-investments kuti vana vagone kuwana mabasa, kwete zvatakaita izvezvi zvekuti nyika yedu inoita 95% yevanhu vasingashandi at the same time vachigraduatesa vanhu vanoenda kunotengesa ma-airtime every day. That does not work. Vari kushanda vashoma vacho, they are underpaid, vazhinji vacho vari kutoexploitwa. Ndo saka tichiona vamwe vachikombwa nepfuti nemaChinese nekuda kwokuti vanenge vachikumbira mari dzavo. Vamwe vanoraswa vonosiiwa musango zvonzi akazofurwa nepfuti achida kuba. All those sort of things zvichiitika, izvozvo hazvina kunaka. So we need to make sure kuti we restore the dignity of our nation nekuva nema-decent jobs and decent salaries kuvashandi vedu. Tosvika palevel yatinoti pressure ye-descending voice inodzikira kuita kuti government yedu igone kurespecta ma-human life. At the same time varegedze kuenda papoint yekuti vanenge vava desperate zvekuuraya kusvika vakuchengetedza power kubudikidza neropa. Izvozvo hazvina kumira zvakanaka. Zvinhu zvatinofanirwa kuti tizvirambe sevanhu vari kurarama munyika yeZimbabwe. Our focus must make sure that we are developing the national infrastructure kuti ive nhaka yevana vedu. Ndo saka muchiona this revolution takati it is going to take time, because the most important thing chatiri kuita pano ndechekuti tigadzire generation yevanhu vari kuziva kuti we want to create a country which can have the capacity yekuchengetedza vanhu vedu. Vanhu vedu vakabuda kunze kwenyika vaone reason yekudzoka munyika. Izvozvo zvinogadzirwa neutongi huri pajekerere uye utongi hwakachengetedzwa uye huri answerable to its citizens. Ndo zviri kurambwa neZANU-PF izvozvo. Dambudziko ratinaro nderekuti vanhu vedu rudo rwushoma. Toda kugadzira kuti vanhu vange vaine rudo pakati pavo. Nhasi ndaiseka ndichinzwa kuti even the CIO they are on a relaxing zone because vanotoshanda neinformation iri kubva kuvanhu. Vanhu vari kuzvipinza mabasa ekutengesa nekutengesana kuita kuti atowana ka-information otomanya onokatengesa opiwa kashoma osvika oraramisa mhuri. We can't go on like that. Ndo saka muchiona matambudziko ese atakatarisana nawo tiri kuziva kwaanotangira mazvoni. Tiri kutanga tese tichitaura matambudziko enyika, asi at the end of the day vamwe vari kucapitalize mukutaura ikoko votanga kutengesa nekutengesana kuita kuti angowana mabenefit. It is because vanhu vane nzara. But revolution ino is focused on the broader
perspective of resolving the economic crisis in the country, using the dissenting voice and the pressure of the mass to make sure that we push our government to a position of reformation or remove them if it is possible, using the possible ways that tinadzo nekuda kwekuti vanhu vedu matambudziko avo ari kunetsa nekuda kwekuti zviri kuafekta vazhinji vari kutengesa. Imimi be warned, tinoda kutagadzirana nematambudziko atakatarisana nawo. Ndosaka muchiona as of now tiri kupa enough time kuna mukoma honest Shumba vakavhura kesi ya comrade Nyoka Yemabhunu. We know kutengesana kwakaitika ipo paya. Mukoma honest Shumba vanotofungidzira kuti kwavari hativazive, tinovaziva, but we are not going to create chaos to resolve my problems. Ndosaka takaona takatarisa tikaona mukoma vashandiswa, it's fine. Yes, comrade Nyoka Yemabhunu vange vakuita sekuti vava threat kuhurumende, ndo zvavanotaura, but mukoma vashandiswa kugadzira a holding case. Dai vari munhu vachaona kuti kana government ikapedza kuprova the threat level ya mukoma Nyoka Yemabhunu, mukoma honest Shumba vachaenda vachinodropa, because isu navo tinonyatsoziva, including comrade Nyoka Yemabhunu, vanonyatsoziva kuti hakuna dhiri remasofa rakamboitwa rekutengeserana, asi munhu akawana mukana wokutengesa kuti awane cheuviri vakatodya nevamwe vavaishanda navo. It's not kuti we don't know, we even know kuti zita rekuti honest Shumba nderekunyepa. Zita anonzi Nigel Mwera Shumba anobva kukwekwa, tinomuziva nepaanogara and everything, but we are not going to do my personal attacks pano. We need to actually allow time to unfold. Tese tomira nechokwadi ndo zvatinoziva. Saka mukoma Nigel itai zvinhu zviri right. Maona matambudziko atiri kutaura semhuri yeZimbabwe, a word is not a bullet. Tiri kutaura same applies na comrade Nyoka Yemabhunu, a word was not a bullet. Hakuna munhu ane any capacity to fund a war having a hosting ground and arms deal kuti arida kunorwisa hurumende. Kana varivo teerai ivavo, asi dambudziko ravapo nderekuti munhu wese akungoti awana kamukana kekudya nekutengesa vamwe anotoenda onotengesa. Ndo zvimwe zviri kudrega this revolution kuti iregedze kuenda kumberi. Izvezvi muri kuona vana comrade Nyoka Yemabhunu, vana Job Scala vari mukati. Hakuna CIO iri kushanda, vana veZimbabwe vari kushandisa mikana yekuti ndange ndiri pairogwa pakati paitika zvakati. Izvozvo zviri kuratidza kuti unity yedu is compromised as the people of Zimbabwe, but the cause of the revolution is genuine. But nekufamba kwenguva zvinhu zvese zvichange zvichiitika nenzira yazvinofanirwa kuitika nayo. We are going to free this country without compromising what we have. Isu tinozviziva kuti vanhu vanofanirwa kumukira system kwete kumukira munhu. Ndosaka muchiona tichikupai information yakadai in a polite manner, not kuti we can't be radical. We are radical in terms of our speaking. We can actually tune our tone to be radical, but we want our people to understand exactly what needs to be done. Nekuti gwara rakakosha ndere kudzidzisa masi kuti inzwisise zvakananga musangano uno werevolution, and tiripo pakuzvisunungura panyaya dzeupfumi. Takambotaura tikati we need to destroy the puppetry government type of mentality yekuti we are always dependent to someone kuti anogona kutiitira zvinhu. Tiri kuramba zvinhu zvakadaro. We need also to end the mafia type of governance yekuti wese ari mudhuze negovernment anotofanirwa kutembenge akamboshanda nehurumende muzvinhu zvinenge zvisinei nemutemo.
anditi muri kuona. Ndosaka muchiona kuti if you can trace vanhu vakafanana nana Magaya vari kutambudzwa nemaZimbabwean courts today, vanotori nemaissues avakambodhila. Inini pano I can tell you kuti one of the minister vakambenge variko kuchechi kwaMagaya uko vakatosiya vapledge land ikoko. It's on record, we can bring it. Vakamiririra musangano vachishanda na comrade Magaya. Izvezvi mukatora Moses Mpofu vanokutaura kuti is a convict, motora Wikino Chivayo votaura kuti is a convict, motora Mike Chimombe ndiko is a convict. Blessed Geza wavapa matambudziko esa vainawo izvezvi vanotokutaura kuti is a convict, vakamboti is a rapist, akambouraya motora nyoka yamabhunu ari kunzi is a convict, akanga achiita zveland baron kuZimbabwe akazovhara vanhu mare. Vakawanda kuno kune vamwe vana Ntuli Ncube vamuri kuona nhasiwo vanotombonzi vanga vari maconvict vakambovhara vanhu mari. Saka hatigoni kuvaka nyika tiine government inoshanda nevanhu vane mafiles akavanzwa anozongobuda chete kana vauya pakupikisa. That is not the type of ruling yatinoda. We need a free country where our people can express themselves. Ndo saka muchiona tiri pano tichiita zvinhu in a polite manner tisingaprovoke enga yevanhu. Tiri kuda kugadzira generation inonzwisisa matambudziko atinawo kuti we are having the accumulation model munyika iri kusimudzira vashoma nesystem iyoyo. Ndo saka muchiona kuti izvezvi muri kuona kuti mentality yatiri kupiwa neZANU-PF ndeyekuti kana uchiwana unotowana wakumbira. Tinoda kugadzira generation of hard working people vanoziva kuti I achieve after I work. And izvozvo ndo zvinogona kutiisa somewhere. Kwete vanhu vanongomuka votoimba kuti baba Mnangagwa munhu akatumwa naMwari kuti agozouya, Wikino akatumwa naJohani kuti hazvina kana musoro zvatiri kuita, hazvivake upfumi hwenyika mangwana, zvinogadzira dumbu ranhasi ndo rinobenefita. Tinoti izvozvo pasinazvo tiri kuda kugadzira a self-reliance mentality, tobvisa mentality yevanhu zvekuti mapurisa edu anongoti kana ndafunga kuti ndoda mota ndakutoenda pasi pemuti ndotonopfugama kuti ndiri kuda akwa Mwari nguva yekunaya, ndega handingazvigoni zvinotoda murume makatuma kubudikidza naJohani Wikino Chivayo. Totonzwa nhasi kutoti apuhwa akwa iya ne2000 yekuti adire fuel. That is not the model of accumulation yatiri kuda. Muri kuti paradzira generation nezvinhu zvese zvamuri kuita. Saka nyaya iri pano ndeyekuti you actually need to reform yourself or get out of power, and the certainty yekuti munobuda mupower iripo through this revolution, because the generations are getting exactly the messages that tiri kuda. Vamwe ndo vari kuyemberera imaoko votanga kuita mamhururu nezvinhu zviri wrong zvamuri kuita because they are loyal to the benefits. Ndo vamwe vamuinavo ivo vamunogara navo kumasenate nekuma parliament kuti vangogadzira ivo pachavo pfuma yavo vachiibudisa. Mari idzodzo ndo dzimwe dziri kupfachurwa vachinotenga boots inenge ichiita 30,000 dzichitengwa vachipromota macompanies ekunze. Mota ndo dzavanotenga ikoko votanga kushipa dzinodhura dzacho kuti vangopromota macompanies ekunze. We are just being used to destroy ourselves as the black people. Izvozvo ndo zvinhu zvatiri kuramba semhuri yeZimbabwe. Hatinei nedaka nevanhu. Kana dai tanga tine daka nevanhu, muri kuona kuti hakuna munhu anorarama muZimbabwe asingazikanwi. Izvezvi vana mukomashoni tinovaziva kuti vanomwira kuLa Prada Beer Hall kuya kudhuze nekuQueen's Hut uko. Maona hakuna mwana ane anything. It's not about security. It's about living together and protecting each other. Spirit iyoyo inoita kuti vanhu vanenge vachitovaona votosiyana navo vongoziva kuti tine matambudziko negovernance system iri kushandiswa, and these people are directly connected to the decision making family yenyika ino. Votovasiya vachiita zvavari kuita. Ndo kubatana kwatiri kuda ikoko. Anini muri kuunderstand?
even though vachiita maconvoy vachienda kuchisipiti uko kumba kwaScott kwavanonoita mameetings ikoko, zvinonyatsozikanwa, vanhu vanotoziva, but it's not what we pray for is them making madecisions anotivakira nyika, kwete madecisions anotiparadzira nyika. Evidence yatiinayo nhasi ndeyekuti vanoparadza nyika nemadecisions mamwe ari kuita. Therefore kana president vakagona kuti muri kuda kutora vana vatema kuti vaitewo mabillionaires, then you need to actually champion them again kuti vagadzire upfumi munyika, voshandisa upfumi ihwohwo vodevelopa nyika. Kwete zviri kuitwa izvi zviri kuitwa kuparadza upfumi hwevanhu vamwe vachauya nevaripo vachinetseka. Ndosaka tiine vanhu vari kufa vasina mishonga muzvipatara, manesi achichema futi zvakare. Mazvona isu ndo zvinhu zvatiri kuramba. Tinoti zvakanaka of course kuti tinge tiine mabillionaires edu, our own made billionaires, but kana our own made billionaires vasingakwanisi kurespecta the need of the country, but vanogona kutora mari vachienda kunodzirasira kumacompanies ekunze kuna Rolls Royce uko vanosvika vachinotenga ikoko. Nyika yedu isu isina mari. Then what exactly are we doing as the people of Zimbabwe? Moda kugadzira vanhu vanokunamatai. Izvezvizvi army yedu yatosvikawo palevel yekutoti kana zvakadaro tisingakwanisi kuwana enough budget, chitotipaiwo matenda tipote tichitoya tichitoita maconstruction tiwane mari. Anini muri kuona kutambudzika kwenyika kwairi kuita? It's very wrong. Zvese izvi zviri kufanirwa kugadzira mhuri yeZimbabwe ichavaka nyika ichasara nevamwe mangwana. Where are we going as the people of Zimbabwe? Ne type of governance yatiinayo izvezvi hazvina kumira zvakanaka. Now vari kuitiswa madrills mumabarracks. Muri kudrillira madrills amuri kuita, who is taking over havasi kuziva, nekuda kwokuti vatungamiriri vari kutya kutaura. After mapedza kubotaura kuti tokupai Jacob Nzvede, vakati kwete hatisiri kuda. You are afraid now kuti mutore baba Sanyatwe, vana baba Rugeje, vana comrade Tafumane vakabva kupromotwa, we understand, but after 2 weeks mutemo wenyu unobvuma kuti you can still promote a person, but muri kutyei all those sort of things. Vana comrade Augustine Chipwera, things are just being done nicodemously. Hakuna anofanirwa kuziva chii chiri kuitika. Hakuna kwatinoenda nenyika kana tichirana nenzira idzodzi. Hazvina kumira zvakanaka. Macomrades, isu hatipo pakuti tiri kuda kukonzera chaos. You have gotten an upper hand. You are in control of the state machinery. Even army tankers and everything zviri maoko enyu. Kuparara kwedu is just a blink of an eye, but we are not going to be silenced because of intimidation. Ticharamba tichitaura because chatiri kuda kuona nyika yedu ichisimuka. Vana vedu vari kushanda kunze kwenyika vadzoke vagone kushanda mukati menyika. Iyi nyaya yamuri kuita yekupai inotobowa zvakanyanya, because munhu must compromise kuti atotengesa the struggle kuti agone kuita personal benefit. Pasine zvamuri kuita macomrades. Isu tinoda nyika yedu uye ticharamba tichida. Mwari ngavakuitirei zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Musanyararidzwe asi rambai muchitaura. Tese tiri vana veZimbabwe and we deserve to live a decent life. Thank you so much.